Does expelling these old men from ZANU-PF delete his message to the people of Zimbabwe, resolve the country's crisis, or forge any unity inside ZANU-PF itself or the country? Azvipere mushe vakomana navota muzembe vopindira vachiti vakomana, do you think kuti this decision is wise? Kuti vakomana vana vachiexpela aiwa mukomana weCentral Committee Boom from the party vachiti zvinowedzera unity here izvi, zvinostopa message yakadeliver. Sana pina mashuku amdanyo pana apple subscribe or like on the bell kuti pina pana pamdanyo vachiti party issues will never be resolved by expulsions. Never. Boda kutonga makwenzi mapedza kudzinga everyone with contrary views. Only mature dialogue and addressing issues race takes us forward, not bigotry and intolerance. Tunakomana vemchenjiredi vanobuda pana panyura chiti now that ZANU-PF is fired and his cohort of war vets. What's next? ZANU-PF has always been uncomfortable with the truth. That is why it persecutes journalists like Blessed Muhlanga and whips all its members to toe the ZANU-PF line. The ZANU-PF line is to look the other way when the sheriffs are running Zimbabwe bankrupt through corruption and patronage. The ZANU-PF Tijangendi report to the 30 power retention agenda must be defeated. The likes of Geza have repeated what Zimbabweans say behind closed doors. Some are more brave than others, but Zimbabweans just want their country to work again. 2030 ZANU inenge isisipo. Tomashuka nokudaita kwa pane vanhu vachicriticize this move iri kufaiwa kwaitwa Blessed Runesi Geza, vanhu vachiti aiwa vakomana apa ndipo sinaizoshandisa fungwa, and then they are moving forward vataura mashuka ekuti aiwa that mantra fana kutochinjwa tonzi 2030 the ruling party ZANU-PF inenge isipo. Mashuka atukonori panapa vana vota muzembe vachipinda vanobuda vataura mashuka vachiti aiwa only dialogue ndekungoadresa maissues ndozvinotiteka forward, noti kuita zvinhu zvebigotry neintolerance hapana kwazvombotisvika. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Kuna comment section medu tudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.